angoti ndingwani ngokutaurira kuti vanhu vakungotora zvakawanda hazvo but asi izvo ende I know kuti vanhu vanotaura ndorova mutoro ndorova hangu mabhias guys handisi kuramba mhosva dzangu umwahwahwa ndodhanga nedoro kwete mutoro but zvakaitika paya paya kuchisports ka guys ka nachida kungoti ngomafantani very very sorry paya paya wakazonitorera mai nhasi handakwanisa kuti vanzwe kuti chi anoiva noclash because vafana iva vanazera neni kuclasha neni but ndakungotaura kuti blazi ndiripo ende ndoziziva kuti vanhu vanotaura zvakawanda zvekuti kana mukoma wangu ndinotobhilivha kuti shosho vanhu zvakutaura ndizvozvo but hazvisiri know me better but nachitongo apologize kumhuri yeZimbabwe mafans angu vanhu vese vanondisimbisa ndikukumbira kuti ndambe muchinisimbisa ndingonisapota sezvamangoita plus munondiende mudoni Carlos vanondochikoroda kudya ngezvecho yakaita hayo zvayakaita but then ndinozwa wandawo mhino zvinongoitwawo sometimes mupenyu but ndingoda kuti ndiregerewo ndinotadza ndiri munhu ndechidoo futi hope vanhu vanondidzoreredza saka iwo kana usina munhu wekuti uda kubhenda so ndechida munhu wekuti vanonditsanzira yangu straight ndifambe gwara rakanaka ndoziva mafans izvozvi so ndivabvunzei kuti handina hangu bhegi racho but nditori nebhegi remagitari bhegi remagitari riripo mangoma ari hobho nongoto shout out to DJ Technics mukoma wangu pana ndakadonha vanisimudza vakati aiwa satire zvinotaura vanhu simuka unofamba mfunga mungo zvino ndiri kufamba mukoma waBlue Jeans vanisimbisa futi kuti aiwa pana chinoramba saka ndingoziva kuti naMwari hapana chinoramba saka mafans I love you all ndokutendai nekungondisapota nekungondisimudzira muchitoona kuti sisi zvari kuita zisi bho moyo mutoti aiwa sisi zvava kuita zvakadhakwa itai zvinhu zvakanaka ndokutendai nekungondinakisa community mhuri yeZimbabwe well let's sisi standard you know what I'm saying but dangodza vanhu last thing kuti ani handipenge because mukonda mwana handipenge ndomuka evhudhema kusendo mindiso chikoro ada chikafu ada kujika landlord vada mari here saka munhu akadaro